tinoziva zvezvinoreva. Saka tine shoko rokuti tichibva pano musi wa7 Julai vatakazvura tungamiri, tinofanira kuti umwe noumwe kwaanogara asimuke ainde panzvimbo ichandobatwa basa remutungamiriri Mambo David. Ugare kavenesi. Amen. Ndinoda kutenda kuhwisisa kuri pakati pevanhu. Ndamboti ndakagarapo ndikaona vanhu vauya nouwandu, ndikati ndizvo uku kuhwisisa izvo hazvihwisisiki kana munhu asina mweya waMwari. Ugare. Kana vanhu vachida mutungamiriri wavo, zvinotaridza kuti vanomuda nemhaka yei? Nemhaka yokutevedzera zvinenge zvakarebwa nemutungamiriri. Ugare. Kana tasangana sezvinezvi, ndangariro dzinongodzoka tiriso zvanga zvaitafanika sokundoti tavarayirwa tiri kumba kudzimba dzedu, asi kana taungana sezvinezvi ndangariro dzombodzoka. Asi izvezvo manje ndo zvakatofanira kuti imi muone kwenyu kuti makatenda muna Kristu Jesu, mukabvuma kuti mberi kwenyu kune vatungamiriri. David abatwa nenguva, asi wakanga kwegura ndozvita rogwara ndizvo. Nokuda kuti vaimuda, vakazama minzi dzose dzavakanga vachida, vachifungidzirazve kuti mambo dai tanga tarega kuparadzana navo. Vakanotema matanda makuru, vakazama kuvesa moto waifunidza chishando. Ugare. Asa hauna hadzina kudini, hadzina kubatsira. Vakafungidzira kuti akana, vakambonotora dzimwe mhandara dzakanaka, vakauya vakati dzibate parutivi 1 rwaMambo David. Izvozvo zvoga izvozvo zvaingotaridza kuti vanhu vanoda chii? Mambo wavo. Ugare. Saka naivo vauya pano nhasi, iyemi ndimataridza kuti maida Felix. Ugare. Ndiro shoko ratadini tatangwanira pano. Zvimwe hazvizvo zvitoda. Ugare. Anditi hazvahwisika ndizvo, chero vanozosimuka handiti ndati zvimwe zvosezvo hazvizvo zvetinodini, zvetinoda. Tinoda kuti tiparidzirane kuti tiende kudenga. Sezvimwe zvikabatwa-batwezvo ngatisiyane nazvo, zvine varidziva zvanditi ndashosha, nditi ndashosha sadzaja. Zvimwe zvose zvingabatwa-batwa zvikadini asi zvani, asi zvedu. Ugare. Handiwana mai. Chero mosumuka ukanditeri amikana moimba. Imba idzo dzokudini, dzokunamata. Tidi dzimwe dzino dzakangoita zvadzo dzinonorerekera kuti anotaunganira kudini. Ugare. Ndapedza izvo. Wasvika. Awusati nhasi.
wati hadi nasu ndashosha zvanga zvida kutosvikeko inoda kuti tiparidze evhangeri yakangorurama isina zvimwe zvinhu tingaita zvinhu zvose zvaiti titende kuti tingotere kuti mwari vatitendere kuti tisvike musana masezvekutenda tose tigovakirwa hedu vanhu vondopuwa mufudzi kana tondoradzirwa mufudzi ani tizvo iye zvakataura zvatopera ipapa hakuna mochazvitaura una motosumuka motodini motorura evhangeri ugare Jacob 4 verse 18. yes Zamangwana zvizikanwa ndio msoro shoko. Wale vakwatisi vanhu